Ayo manhoko akanaka vana Manduwe, edzinoi nhau dzozuva remakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waKakunguru. Munhau dzanyasi, chipatara chikuru muHarare choParirenyatwa chakaburiwa zvitunha gumi nozvitatu zvakabatiwa zviinodzihwa mupengo. Izvi zvabva zvapa kusha kuvanhu vazhinji nokuti hurumende iri kuita hayo zinyekenyeke munhau inoshisa kudai. Kureva kuti vanhu va pawakazonge wapfukarawo wega wakange watoposhera vamwe vanhu vazhinji uye wari kuzikana ba kuti mbanani wakaposhehwawo. Tinovimba hurumende ichazoita tusvinu. Munyaya imwe ingangotifadza, kambani inoita zvomwoto yeDistributed Power Africa yakakwanisa kuboya mari yokugowaka zvibikamagetsi zvozuva zvemuZimbabwe medu muno zvinounza mawati mamiriyoni 120. Iri danho idanho rinofadza nokuti riri kureva kuti wazhinji nowazhinji wari kuramba wachiisa chibikamagetsi chozuva zvinoita kuti ZESA yo igorerukirwawo pabodzipo nokuti magetsi agoboeka kwese kwese. Tinoramba tichivimba kuti zvicharamba zvichienderera mberi. Munyika medu muno dzihwamupengo pari zvino rakatobata wanhu 750 owanhu wari kutohwara naro pari zvino. Ukuwo wese wakabatiwa pabodzipo nowakapfa wari kusvika 2283. Izvi zviri kureva kuti dzihwamupengori riri kuramba richitekeshera uye riri kukuwaba. Tinovimba kuti hurumende ichagoita tusvinu kuti wanhuwo wari kuhwara naro warapiwe wachipora nokuchimbidza zviri kuitiwawo kana nomuSouth Africa. Zimbabwe iribe wanhu wazhinji wari kupora kudzihwa mupengori uye zviri kutoshisa nokuti ukahwara itori kadzonhere kushamba kwaari ega. Totatamukira pasi rese. Chirwere cheshuramatongo pabodzipo nochorumhungwe pabodzipo nochururindi cheTB zviri kukwira muAfrica nokuda kwodzihwa mupengo. Hurumende dzese dzabva dzandoita karikiriki kuringa zvodzihwa mupengo hwiba zvozvimwe zvirwere izvi zvagara zviri kugwarasha vanhu vazhinji mudunhu rino reAfrica. Kureketa kuno chirwere chorumhungwe chega chagwarasha vanhu vanoda kupfuura zana rozviuru asi ari kureketa nezvacho hwiba uye mari dzekuti chirambe chichirwisiwa hwiba kuboeka. Hurumende idzi dai dzandotingwirawo tsitsi. KuUganda kune mumwe wanopikisa anonzi Bobi Wine anoimba uyezve ari mumiriri mudare reparamende reikweyo aisa bato rache idzva kuti rikwikwidzewo musarudzo dzomutungamiri wenyika dziri kuUganda. Bato racho iri kwai rinonzi National Unity Platform uye riri kuringirwa kuti rigokwikwidzawo iye ariye mutungamiri waro. Tinovimba kuti kuchasikinyiwa tusvinu ikweyo. Tiri ipapo kwanyasi topfadimira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Vonhau.